Makadii mhuri yeZimbabwe? Ndini baba Mutongi. Ndatiregedza ndizokurukura pamusoro penyika yedu yeZimbabwe pakati pebato rinoti Zanu-PF. Zanu-PF tisu tose tiri vana veZanu-PF. Hakuna asiri mwana weZanu-PF. Kana denga rese rakangonyorwa kuti Zanu-PF nepasi rese nemidzimu yese nana Chaminuka nana Mbuya Nehanda tese tiri vana veZanu-PF. Naivo munyika yavagere vanongoramba vachirovera huko pasi namaoko pasi vachitaura kuti ZANU-PF ngairambe ichitonga nyika tirambe tiri pamwe. Zvino iwa mazwi andadzidziswa, mazwi andaudzwa naKristu naJehovha kuti nditaurire nyika kuti ZANU-PF ndiyo tsvimbo yedu, ndiro dzimu redu guru reZimbabwe. Saka pakati pazvo zvese pane zvimwe chete zvandichazoreva kuti zvinofanira kuti zviitwe kuti mazwi edu nenzira yedu nechinhu chatiri kuda pakati pebato redu reZanu-PF nekuti ini ndiri mwana futi zvakare weZanu-PF. Saka pakati pazvo zvese pane chakanaka chinogara pakati pedu napakati payo nyika. Saka ndati tese tiri vana veZanu-PF ngatikotamisei uso hwedu kudzimu redu guru toumbwa toita chimwe nyika yedu yoramba ine runyararo. Zvinotarisirwa nevanhu kuti dai nyika ino yava nehondo, dai nyika ino mapato mairi arwa, aiwa kwete. Runyararo rwuri kuramba ruchitsimbirirwa ruchinzi rugare pakati pedu, chakanaka chigare pakati pedu, toramba tiri vana vemunhu mumwe. Zipi yedu yeZimbabwe yovharirana yoita chinhu chimwe chete. Ndoo mazwi andinoisa kwamuri imi vana veZimbabwe. Kozoita vamwe vane matambudziko akafanana nekuti e, munhu anoshandiswa e, uye zvakare vanzwa nekuroyiwa. Inini muroyi handisekerere ndinouraya. Handina nguva yekusekerera muroyi. Kozoita vamwe vanorota vachirara nezvikwambo. Ukatongouya kunoku chete tinosvika tichidzosera chikwambo chinorova munhu iyoyo the very day iroro kwete kuti zvamangwani. Saka handina nguva yekusekerera muroyi. Handina nguva yekuswera ndichinzwa kuchema kwemunhu nekuti munhu wese akazvarwa asina chinhu chaaturikwa. Saka kuturika mumwe nomumwe munhu kumuremedza upenyu. Kozoita mumwe munhu wekuti anoenda kunoshanda ogoshanda agobata mari agobata chii but hapana chinobuda. Kozoita vamwe vanhu vari kuita madhiri asi madhiri aya haasi kubuda. Umwe munhu anogona kutoita dhiri kana remiliyoni agotaura nevarungu agomhanya mhanya agoita motikari dzake agoita mabhizinesi agosvika pakudonha but chamudonhedza asingazive kuti chii. Huya kuno kumutongi tigare pasi. Kozoita vamwe vanhu vane makambani but makambani avo akungotanga kungoparara zvisinganzwisisike. Huya kuno tigare pasi kumutongi tironge nzira yako nzira yako ibude zvakanaka. Ndopane nyaya hombe. Pepiri kozoita vamwe kuti harori haroorwi nyangwe akawana murume nyangwe akawana chii hapana chinofamba. Kozoita vamwe vada kugadzirwa mamainzi vada kugadzirwa makomba emamainzi huyai ndikugadzirirei. Kozoita vamwe vada kuti vaitirwe zvego back to sender huyai tiite tidzosere zvinhu kumuridzi wazvo mwene wazvo ngaafe endai munomuviga ende pakumuviga ipapa hauchemi nekuti ndowamuuraya nekuti ndo mazwi andinawo toteera futi zvake kuna mumwe ari kurasika pfungwa ini ndiri kuti vari kurasika pfungwa huyai navo vanorwara huyai navo ndini ndiri kuzvitaurira ndakazvimirira pamhepo kuti huyai nevanorwara ndivarape vasunungurwe nekuti ndini ndakati ndakati mugore dema ndini mwanakomana wamwari hakuna zvomwe mwanakomana wamwari anozouya kunze kwangu inini nekuti ndakataura ndikati mberengwa ndiri kuenda kunobika bira ndikabika bira munyika yekwamuposi mvura ikanaya zuva iroro ndikabva nemvura mumberengwa kunosvika muBeatrice Chief Muposi akanditeera kubva muBeatrice akatenda akati aiwa no basa ndariona. Saka ndiri kutaura kuti zvinhu zvese zvatiri kuita izvi hatisi kuita zvinhu zvekuti tiri kutamba. Ndakati ndikati gore rino imvura eye mvura ichati naye naye zvayo asi haa nzara ndiyo iriko. Saka ndo mazwi andinosiya pakati penyu kuti pakati peropa renyu sevana veZimbabwe. Ndini baba Mutongi.